Hello and welcome to Sly Media TV, and thank you for tuning in. Zita ndinonzi Elizabeth Nyabuyonas tiri pano pa Sly Media TV tichikupai dzimwe nyaya dziri kuitika mu Zimbabwe. Nasi tine musikana wamakaona achitendera pa social media platforms akasiyana akaita se Facebook anonzi iye Chipo Matsika. Ane dambudziko rainaro rega nasi timbonzwa kuti dambudziko rake rakatanga sei. Sisi Chipo tinokuchingamidza. Sisi Chipo mukatitsanangurire mimi muchita kakukwidza izwi kuti dambudziko renyu iri rakatanga rini? Dambudziko rangu kutangira pagoita rakatanga 2011. Kangotanga kari kadiki. Tobva rakura chingokura ratomuzongokura. Dumbu rine 2 years. Richikura dai so. Tikamboenda kugomo kuhospital. Vandatombo train sikapa kutanga futi kwaraita. Tinoda kunyatsotsanangura kuti pakutanga kwetitangire kumusoro kwamati kugoita uku. Pakutanga kakatanga rikapundu here? Chii chakanyatsoitika kuti muzoziva imi kuti igoita ratanga? Ndakatanga kunza kutaka kuzarira kari kapundu. Saka pandikatanga kutemerwa mushonga wechibhoyi ndopa rakatanga kukura richimhanya ndopa rakakura kutodarika kudai so. Kapundu akatange pakapundu. Kapundu akamaimbo kasvina here? Kakatanga rikasasa here? Bositoziva tumapundu tunotanga twakasiyana. Kenyu imi kakatanga kakaita sei? Kanga kari mukati kasingasvinike ngoita chibundu chinongokurira mukati. Ndochokumutangira vachikaita. Saka pamataura imi zvokuti makazotanga kutemerwa mushonga, vanga vatoziva here kuti chii chida kubuda kana kuti? Vanhu vaiti itsinga. Saka vetsinga vaenda vakati pamwe tikatemera mushonga zvinogona kuita. Ndobva vakazonditemera. Kumba mama ndo vakati timboita zvekuenda kune vanoita zvemushonga here kana kuti? Mama nevamwe vanhu vaingopiwa advice kuti makaenda kwakati zvinogona ngopera. Tikaenda ikoko. Ko dumbu tikuona mataura futi kuti dumbu rine problem, tikuona rakazvimba. Rakatango rakaita sei? Rine kapundu futi here kana kuti? Dumbu rakaita semunhu uye ane mimba uye ndakatojamba 3 months ndisingateri. Saka pa 3 months pandikazoenda kuchipatara ndichiti ndane 4 months ndopandikanziya hamuna mwana mukati ende kusikani. Pandikaenda kusikani ndozvanzi mune mvura. Makarorwa here tikunzwa mutaura zvokuti maifungidzira kuti mungava mune mwana kana kuti? Panguva pane munhu wandaigara naye. Semurume wenyu here kana kuti? Yes, semurume wangu. Okay. Saka muchizobva kuchipatara muchunzwa kuti hamuna mwana, akazvigamuchira sei? Akabva atotiza. Handitozivi kwakari. Makatomboedza here kumutsvaga kana? Ndakaedza. Ipapo mama huro yange yatozvimba futi here kana kuti ranga richingori dumbu chete? Tikatanga ihuro. Okay. Ukwasitira dumbu. Saka murume wenyu uyu paakaona huro yazvimba ndio yakatanga nditi. Akazvitora sei? Rudo rwanga ruchiripo here kana kuti anga akukuitai kakukusemai kana kuti? Apa akanditora huro yange yakazvimba kudhara. Okay. Saka padumbu apa ndo pakazoita problem. Huro payakazvimba mama kura sei? Ndanda form 1. Ndakatenda kuti. Kuchikoro saka makazokondine here kana kuti? Ndikapera form 3. Chimbodzokera kuchikoro. Vanhu vaizvitora sei pakatanga kuzvimba huro kuchikoro ikoko? Vanhu vamwe vaisekawo, vamwe vaingonziro dzidzo. Ko imimi zvaikubatai sei? Ndaingoshungurudziwa. Saka timbodzoka mashure. Ndanzwa mutauro makazoenda kuchipatara, madhokita akati mune mvura mukadhirema. Saka pamakadhirenwa mvura iyi dumbu rakaramba rakadaro here kana kuti rakachinja? Aiwa, rakatoserera. Rakaserera ndobva razotanga gore ripi? Ndakadhirenwa muna May. Ndobva razotanga tongoti August, nokuti May, June, July
August ndipande parikatanga futi kuzvimba. Okay, vamwe vanobva vati maybe kungava kuroyiwa kana kuti chingava chimwe chivanhu. Makambofambawo here kumapostori? Mamwe tafambawo mapostori. Vanenge vachiti chii? Bosi unoziva kuti mapostori paunoenda vanokupa tsanangudzo dzedzi. Vanenge vachiti chii? Vamwe vanenge vatichidyiswa. Ndizvo vanenge vachitaura. Vanenge vachitaura kuti chidyiswa mudumbu here kana kuti? Mudumbu. Asi mimi pani kana kuti pane munhu wamakambokanganisirana naye here kufunga kwenyu kuti maybe ndiko kwazvingadai zvichibva kana kuti? Ndini. Timbotarisa kunyaya dzevezvichivanhu apa. Mambotaura zvokutemerwa mushonga. Makaenda kungani kwamakatemerwa mushonga? Kwakawandisa. Vanenge vachitiwo chii? Kudyiswa futi zvinotaurwa mapostori here kana kuti? Avo vanenge vasingatauri vanenge vachingoti vanogona vakasangana neni vakandiona ngoti izvi ndogona kuzvirapa izvi. Munouya naye kwakati toenda vakanditemerawo zvoramba zvakadaro. Saka ndezvipi mimi zvamaishuvira muupenyu hwenyu zvakutadza kuitika nekuda kwekondisheni yamanayo? Shuro kushandawo kuriritira mhuri yangu. Mune vana here naisisi Chipo? Ndine 1. Ne1. Wamakaita nemurume yakatiza? Aiwa. Nemumwe murume. Mungatitsanangurire rwendo rwenyu kuti makanga matone dambudziko here pamakaita mwana wenyu wekutanga? Ndine goita chete. Saka goita rondo rakaita kuti murume wenyu wekutanga musiyane naye here kana kuti? Zvikonzero tangoita zvongopiwa mwana kuti makaita zvokuta zvokumitisa ndinogara naye. Asi anochengeta hake here mwana wake kana kuti? Achengeta. Okay, tanzwa muchitaura kuti makamboenda kuGoma. Pane kumwe kuzvipatara kwamakamboenda here besides kuGoma? Maona kuti dumbu iri riri kuramba richiita sei richikura? Nedumbu ndakaenda kuGoma chete. Asi negoita kwandaishanda kuchirundo murungu ndiakambondibatsirawo ndobva nditi ndiende kuZambia Lusaka. Saka ndaiendawo zvichiramba. Zvairamba zvichiita sei? Chii chainyatsoitika? Madhokota vaitadza here kana kuti? Vaiti blood pressure saka ukwanisa kuti tikuoperate. Nguva idzodzo BP yenyu inenge yakakwira. Makazombodzokera futi here muchida unochekwa kuti iko zvino yasei BP yangu? Murungu akabva asarenda nekuti ndakaenda ka 7 times. Iri mari yemurungu ndofunga akatozoona kuti ndozvangosiyana nazvo. Utimbodzoka kumba kunharaunda kwamunogara, vanhu vachiona dumbu zvese nehuro zvichizvimba, hapana here vari kumbotaura mashoko ekuti munosvika pakudzimbikana kuti zviri nani ndizvipfuudza hangu kana kufunga zvimwe zvinhu zvakaipa? Aiwa, hapana. Havatauri? Kokumba hama chaidzo? Havatauri. Okay, saka mumba menyu makazora muri vangani? Tikazora tiripo 4 apa tasara tiripo 2. Vamwe vakashaya. Okay, saka masara muri tu imimi nemunin'ina imimi nehanzvadzi kana kuti? Imimi nehanzvadzi yangu. Saka timbodzoka kumashure. Munonzwa muchitaura kuti mapostori vanenge vachiti maybe makadyiswa kana kuti kwamaishanda imimi. Kungadai kune kana kuti munhu wamunofungidzira here kuti maybe makadenana naye kana kuti angadai yakazosvika pakudyisai zvikatorwa mapostori? Vanonyatsotsanangudza here kuti makadyisirwa kupi kana kuti vanongoti wakadyiswa? Kutaura zvokudyiswa kwawakadyiswa havatauri. Kwandaishanda ndiri munhu asingataura but handina kana wandakashupana naye. Okay, saka kondisheni yamuinayo iyi usiku munonyatsorara zvakanaka here kana kuti pane zvinenge zvichimborwadza here? Dumbu harimborwadza here kohuro? Dumbu rinorwadza nyanya apo ndotorara ndakaisa mapiro ndakaita kunge ndakagara zvezvi ndomurara wandinoita. Kohuro? Huro ndinotadza kufema, rinodzimba nguva yechando kwatonha nakudai.
asi kana kusina chandoningiriri nani. Okay, tinozoti munhu kana ane urwere hwaanenge ainaho anenge achiita kusarudza chikafu, imimi mukadya pane zvimwe zvinhu zvekuti mukadya here zvinokukanganisai mudumbu menyu? Hapana. Ko pauro kuti maybe kumedza apa kwakundishupa kumedza, nditodya zvishoma ndichadya zvakawanda. Ko mutsipa umborwadze futi here kana kuti ingori huro chete? Haiwa, mutsipa urwadze. Okay, saka imi chamuda nyatsobatsirwa nacho ndechii? Ndobatsirwa nemari, ndinoende kuchipatara ndinorapwawo ndipore. Unokwanisa kundibatsirawo. Kune vechivanhu vari kukuona izvizvi makasununguka here imimi kunzi handei kwakati tinotemera mishonga yakati kana kuti tinoshandisa zvakati? Ndakasununguka. Kumapostori mamboti mimi iko zvino ndaneta ndirongoramba ndichidzwa zvinhu zvakafanana. Kukauya mupostori achiti regaini ndinogona kuzviita, ndinoenda futi. Okay, aiwa regai timbotora mafemo zvishoma tinodzoka zvakare. Big businesses do not advertise because they are big. They advertise because they want to reach potential new customers. Advertising helps you move your goods off the shelves. Brand visibility engraves your brand in the hearts and minds of your old and new customers. SlyMedia TV has a package for everyone, big or small. It's called Everyone Can Stream. Corporate events, weddings, churches or funerals, we stream it all. We take your product and event to over 326,000 followers on Facebook and 96,000 subscribers on YouTube. We cross-post to over 6 pages with a reach of over 1 million followers from as little as $100 per hour. We give you the desired global reach. Call today for a free quotation. 263-772-863-484 or 263-775-964-849 or 263-773-761-800 or email on slymediastreaming@gmail.com. Sly Media TV, building bridges. Tadzoka zvakare tanga tichimbotaura nemukadzi kana musikana anonzi iye Chipo Matsika. Iko zvino taakumbotsanangurirwa namai vacho kuti dambudziko raChipo iri rakambotanga sei kuti tizosvike patiri nhasi. Mama, tinokuchingamidzai, maita yenyu nekuuya. Mama, mukatitsanangurire kuti dambudziko raChipo iri rane nguva yakareba sei uye rakatanga sei? Chigoita ndechaakatanga ane 12 years nacho. Chakatanga kari kapundu kaingobuda pahuro pake so ari pachikoro. Saka kufema kwake ndekwaita kuti achifema. Saka ndatombomuti uri kufema chirudzi. Saka goita kaikatanga kuita ngari kukura. Ndibva ndati vamwe ndikati mwana handi chigoiteri chaari kuita ichi. Ndipakati vamwe tsvage mishonga yechibhoyi mumutemerereka zvinodi zvinopera. Ndibva ndatakutsvagawo vanhu vachingotorowo vachindipa ndichimutemerera. Saka then pakumutemerera manje chigoita chiende pachakangozongofutunuka ndibva chazara huro zvachakaita kudai so. Ndibva ndati chenga siri kuda mushonga. Ndibva tambosiya taifamba futi mumapostori tichiti pamwe vane zvigona vachingoti hate zvigona hapana chavaikwanisa. Ndibva tangozimusiyana nazvo bva azoendawo akushanda kuchirundu paakatowa nomurungu. Ndibva atombomeniswa kuZambia kwanga achitaura kuye achienda ikoko ka7 achienda. Ndibva zvaramba ndibva adzoka kumba ndepakazoenda kwakazenoita zvedumbu iri futi akuti ane nhumbu. Hanzi ane nhumbu wagara ikoko uye nemurume wanga ainaye. Murume handina kubvira ndamuona, ndangonzwa kuti watizira akupi akumurume. Ndibva agara ikoko. Ndibva ndisinzwa kuti watizwa nomurume uye asara egani asi akuhwara. Then ndibva ndatuma munhu kunomutora. Ndibva auya kumba achiti akaenda kuchipatara ndepakanzi hana mwana akumuna chinhu mune mvura. Ndibva tagara naye ndibva tatsvagawo mari. Ndikati mwana utoita sei? Ndibva tauya naye muno muHarare. Taenda naye muno muHarare ndibva anzi kuHarare hospital. Zvakanzi dumbu rake rakadi rine mvura iri mukati. Ndibva vatora dumbu remva vadhirena ndibva raserera ratopera. Ndibva tadzokera kumba. Then futi zvatanga futi. Okay, saka
panguva yese yakatanga Chipo kuti dumbu rake riri kuzvimba richita sei makamboendawo here kune n'anga kana vanoita zvechivanhu? Vaiti chi? Vakangoti vamwe vakati kujiswa, saka vaimupa muti mushonga zvasina change. Saka parakatanga neiko zvino tingatira kuwedzera here kana kuti? Parakatanga ndichienda naye kuHarare ranga risina kuwedzera zvaraita kudai, apa riri kutowedzera manje. Saka parakadhirenwa mvura ndo parakabva radzoka rawedzera kudai? Ndiparatanga futi rabva rawedzera kudai, zvokuti kana hembe dzaakwana hapaisina wangopfeka hembe iyoyo nechisikipa chamukaona akatowana chochoche. Ndipara kutowedzera patakaenda naye kuHarare achinodhirenawo ranga risina kunyanyofuta kudai so. Zvokuti kana kurara chaiko haanitorara akatokuzendama kudai so, haasakwanisa kunatsoisa musoro pasi. Imi mama munoita basa rei? Handina basa randinoita. Saka muri kukwanisa sei kuchengeta Chipo? Andambonzwa achitaura kuti ane mwana wakewo kumba. Mwana wake izvozvi kunotiwa chikwereti chiri kuchikoro, hakuna mari yandiri kuona kuti ndimubatsirewo. Akura sei mwana wacho? Akuita grade 3. Makambogara pasi here neveukama kumusha kwamakaroorwa kunova kumusha kwaChipo kuti mumboonesana kuti dambudziko remwana ringava rei, kana kuti muri kungofamba mega hapana kana ari kumbobatsira? Takambogara nawo pasi tikataura, vakatezviona vanenge vachingotiwo mari yacho hatina. Patakadhirenewa vakatombomubatsira ndiwo baba mukuru wacho, ndewe kuimwe imba kwete veumba mababa vake, hakuna akamubatsira. Asi veimwe imba baba mukuru veimwe imba ndevakambondibatsira paakadhirenewa. Takambofambawo nawo showa ndiinawo vachimubatsirawo. Saka then apa paitanga kudai wobva wangonyararo, ndifunga wangotaridza kuti veumba macho, asi umba macho hapana vati vari kumirawo nini. Makangosara vakomana 2, vamwe se vakapera kufa. Ukama hwenyu mimi nekwamakaroorwa hwakanyatsomira sei? Tinoziva kuti munhu kana achingawirwa nedambudziko kwamakaroorwa ndo vanofanira kutanga kutarisa kuti mwana wedu zvakamira sei. Ukama hwenyu hwakamira sei nawo? Uripo asi havasi kumirawo kuneni kuti natsomirawo neni kuti ndiri kurwarirwa. Kufamba ndiri ngofamba ndega nemwana wangu kudai. Kumira neni chaivo havasi, kunze kwandataura ivo baba mukuru ivavo ndovakafambawo neni, saka vangobva vangotiwo vamirawo. Tanzwa muchitaura kuti ndeve kune imwe imba. Vemune imba iyi yekwababa kwaChipo vari kunyatsoti chii chaizvo? Tinoziva kuti vanenge vaine zvikonzero zvakasiyana siyana. Hapana zvavari kutaura, ndinongoudza kuti ndaakufamba, handifambe ndisina kuvaudza. Vanongoti alright, kudidairo kuti alright vari kudayira zvavo. Mune muchaudzwa kuti makufamba kuzvipatara kudai vanenge vasina mari? Vanongoti hatina mari yacho. Kuchipatara ndakafamba, ndakawanda kuenda kuchipatara vakati alright. Pandakari pandauya kuno ndatoudza kuti ndakungoenda nemwana vakati alright. Chimbodzoka mashure, baba varipi? Vakafa. Ukama hwenyu mimi baba vachiri vapenyu kana kuti pavaimborwara vana ava vachikura ndiwo mabatira vaiita here kana kuti zvachinja nekuti murume wenyu asisika? Ndiwayo, nokuti baba vake vakarwara chirwere choku vandiroora vakanga vari right. Ndabereka nawo vana vandakabereka nawo vakazoita kaika kutenderera brain dzavo. Ndakapedza 20 years ndinawo vachiti kana zvavavhunduka vagona kundimhanyisa kana kutema nechidhina, asi ndakashingirira kugara nawo kusvika vadi vafe. Saka pavakangofawo ndibva ndangosarawo ndangomirawo ndakangodaro nevana ivo, ndasara nevana 2. Nguva yavairwara hama dzacho ruoko rwavaisa ndirwo here rwavachiri kuisa pakurwara kwaChipo kana kuti vanongoti izvonerei? Pakurwara kwabhururawo hapana ruoko rwavaisa. Maingozvipedza futi? Ndaingongodzungairawo ndiri ndega nemurume wangu. Nhasiwo still pano uyu ndezvimwe chete. Hapana ruoko vari kundibatsira. Vari ngonditiwo alright, ndobudawo wangu nemwana wangu. Timboti taure zvishoma semataura maita. Pane pandanzwa muchitaura kuti makambogara nawo pasi muchida kuti mutaure kurwara kwemwana kuti toita sei way forward. Makavatsanangurira here kuti hakusi kwese kunodiwa mari, nekuti tinoziva kuti vanhu vanenge vachiti mari dzacho tozodzana kuupidze kuchipatara. Movatsanangurira kuti aiwa toda kuti timbofamba tiende kumapostori kana kuti kune vechivanhu? Ndinovataurira asi havasi vanambobvira vasimuka neni kuenda neniko. Ndakatombovaudza kuti
dai muchifambo neni kuti kana kumapostori munonzwo zvinenge zvichitawo havasumuki ndinongofamba ndegani. Saka kudzinza kwana Chipo kungona na bamunini vava vachetere kana kuti hakuna vana tete vana maiguru vana veumba mau hanzvadzi dzababa wake dzakapera dzese kufa hamusisina. Kune vedzimuwo dzimba ndevaripo veumba mababa wake hamusisina. Saka makapedzera kuenda naye kuHarare hospital makazombodzokera here muchinoti dumbu riye ramakadhirena mvura ndirori radzoka zvakare? Handina. Chikonzero chakavachi? Mari. Kune diwa mari ndiye ndakashaya kuti kana ndikadzokera vanebva vanditi mari yacho handina mari yekumadhokota yekuti anonovhenekwa futi kuti adhirenewo mvura. Pamakapedzera kuenda yainzi mari? Patakaenda naye achinodhirenwa takashandisa 300 kudhirenwa kwakaitiwa. Vaiti chipatara takambopirwa tsamba yeofe. Saka tsamba yeofe yaishanda muchipatara pamubhedha. Kumadhokota kunze zvezvo yandimani masejari avari kunze vaiti mari. Saka vaiti mushini yemuno muchipatara haisi kudii, haisi kunatsoshanda. Saka taibuda kunze, saka ndokwaidiwa mari. Saka kuti tichidzokera mari yacho ndiyandashaya. Ndibva ndangogara naye akadai. Tanzwa muchitaura kuti Chipo aimboshanda kumurungu aita basa rechipo ikoko? Aishanda kumabhanana kuchirundu kambani yemabhanana iyi. Saka vaita zvokusakura vari imomo. Mama tanzwa muchitaura imi kuti Chipo akanga akatombororwa nemwana wake akukunetsai kuti mobhadhara sei school fees. Hama dzemurume kwaChipo kwanga karorwa makamboenda here mukanovazivisa kuti mudzimai wenyu ndozvaaita izvo? Anga asina kurorewa, akaita zvokumitisiwa. But muri yekumba kwacho kwemwana kamunenge muchitoziva kuti muri yekumba kwemwana wacho akamitisiwa nemwana waatete wake pachikama futi. Umwana watete futi? Pachikama futi. Saka hazvina kana kubuda muchi. Mwana waatete wake futi. Tidzoke papo chakaita kuti vanhu vamitisane paukama chii? Handizivi. Akambokutsanangurira Chipo kuti zvakafamba so zvakaita sei? Naubona bena angotiwo mhepo dzapindawo pandiri. Anonditsanangurirawo muchi. Vatete vakazvitora sei? Vakafa. Vatete vacho? Asi mukomana ariko here kana kuti akatotiza? Aripo mubhuku mumwe chete iroro. Saka mwana wake haana kana basa naye. Okay, tinozoti zvinhu zvikaomera imba munokwanisa kuenda kana kumadisabhuku kumadzishe munotaura kuti ndasangana nedambudziko rakadai zvingadai vanenge vaine rubatsiro vanokwanisa kukupai. Makamboita here saizvozvo kumbotora gwaro rakadaro? Hapana, hama dzacho ndakavaudza hama dzababa wake havana kana kundibetsera ipapo. Vakangonditarisawo chete kudai, havana zvavakandibetsera, vakandiregerera. Kumasabhuku makamboti masvika here? Vakationa masabhuku akatiri zviunenge vakatombodainziwa vakagariswa dai, hapana kana akamira neni. Vakandisiya ndakadaro. Muzukuru macho akura sei? Grade 3. Tichinzwa Chipo achitsanangura ambotaura kuti paakaenda kuchipatara akasvika akanzi mudumba muna mwana. Imimi samai makazvitambira sei? Makaona kuri kuroiwa here kana kuti makatongoona kuti maybe ritori dambudziko rapinambo? Zvakandirwadza nokuti zvinhu zvacho zvinongoramba zvakandinetsa. Mbokutanga akaoparetwa dumbu akabviswa itsvo futi akanzi itsvo dzakasi right iko muno muHarare. Number 2 chachiri chirema. Anga akaremara asingakwanisa kugara pasi. Ndakapinda dambudziko rababa wacho, saka namanje dambudziko racho riri kuramba rakango. Saka zvinhu zvinongotora kundirwadza so. Mukomana haano condition yainayo? Asumbo haano chainacho. Asi haana urwere zvake? Mukomana haana. Saka nderupi rubatsiro kamuri kuda imimi? Ndachingodawo kuti ndiwanewo mari yekuti ndibatsirikane mwana wangu. Ndezvandiri kuchemawo chaito. Kumagariro kumba? Kungogara kungotambura. Ngatimbotarise kumashure. Pane pamambotaura kuti Chipo achikura achienda kuchikoro akanga ine dambudziko iroro rehuro. Munharaunda vanhu vanotaura zvakasiyana siyana.
mwana wenyu achikura advice yamaimupa ndeyekuti chii? Aimboya achitaura kuti mama ndiri kusekawo chikoro ndichimutisiyana nazvo. Ainditisiyana ndaingomutisiyana nazvo iwo. Aiuya achitaura kuti mama nenge andiseka, dzimwe ndaitomboenda kuna popotera tivana kuti musamuseke kurwara. Uchaseka urema munhu kana newo mangwana uchaita se uchangoremarawo musiyei kurwara kwake kurwara kwari kuita. Aitomboya achitaura kuti ndiri kusekawo chikoro. Kana nazvino ipapa mukamuti ngatifambe anokutaura kuti handisi vanhu vanemutarisa zvakaita izvi. Saka iye zvinotora kumubhowa kuti vanhu vari kungotarisa haafambe anenge asinga asitutu hazvo ndifambe hune vanhu ndikangofamba kusvikapo vanhu vanenge vachingotarisa neni. Iye shuwa tikafamba naizvozvo izvi vanhu vanecheuka vachingomutarisa. Saka iye kuti achida zvokufamba haade manje. Anenge achiti vanhu vanongoramba vachitarisa inini. Hapana pakambofunga here mweya wakaipa chaiwo? Patikaenda kuchipatara kunenge kuZambia mai manja pakanzi hatisi kukwanisa kudhirena mvura enda kumberi akachema akati zviri nani zvangu ndiende kwamwa mushonga ndizviurayi. Ndikamuti une zviurayi chii zvikanzi apa vamwe vanoita kuti tiri kubatsirwa inini kwangu zvakaita sei zvisingaperi. Akatochema ari muchipatara akati zviri nani zvangu ndiende zviurayi zvangu. Saka ndezvipi zvamunozomuudza manje kuti adzore moyo wake? Ndakamuti usadaro. Akati ndingoramba ndakadai zvisingaperi zvakaita sei. Ndakati siyana nazvo zvichapera kana nguva yacho yakwana. Kubva ndangozodzoka naye kubva naye kuZambia. Tinoziva kuti mafamba kwakawanda munenge makuti ndaneta kana kuti vakadai havasi kunyatsondiitira vakadai havasi kunyatsondiitira. Asi ko zvino pakauya munhu achiti inini ndinoita zvechivanhu kana kuti ndinoita zvemasowe makasununguka here imimi kuti mufambe mugwara iroro? Ndinoenda ndokuti ndatambura. Saka pese kwamuri kuenda muri kungonzwa zvekuti akadyiswa here kana kuti vanenge vaine vanongosiyana siyana vanhu vacho. Tanzwa zvekudyiswa zvimwe ndezvipi zvavanotaura? Vamwe vanongoti kuroyiwa, vamwe vati akadyisiwa. Vanospecify here kuti akaroyiwa nani? Havasi kutaura manje, vanongotaura chete kudaro. Vanongoti zviri kuitwa nemunhu. Saka kuti tiziye havasi kutaura kuti munhu wacho ndiye ani ari kuita kudaro. Ndozvinhu zvacho zviri kunetsa. Tinoziva kuti pavanhu vese panenge paine mumwe wokuti munoti uyu zvakamboita nani kana kuti aisakwanisa kurara zvakanaka nekufema zvakanaka. Asi iko zvino paakambobatsirwa namadzibaba nhingi kana kuti nasekuru nhingi zvakamboita zviri nani. Pane pamakambowonawo change pavanhu vese? Change handine. Handide kunyepa. Change handine yandikaona pavanhu vese. Pana pazvakambomuitira change. Hapana. Kunguva yechando ino timbotaura nguva yechando ino takuziva kuti Mei ndiye anotonhora. Utano hwake hunenge hwakamira sei nguva yechando ino? Anotonhorwa zvokuti ipapa akatonhorwa anopedzisira kutaura kuti mudumbu mangu mese matonhorwa kuti zii nekuzvimba kwakaita dumbu rake. Anopindwa nechando manje. Chinomupinda chando chacho kunyanya. Saka zvizoaffect here nekumusoro? Kufema kwacho anenge angoita kunge munhu ari kuzarirwa kumafemero ake. Kana paanenge akazendama ipapa unotombomuwa usiku handirari. Ndinderara naye handitorara kana kuwana hope. Ndokuti wonzowo mafemero anenge achiita wonoti munhu akuita kunge ari kuzarirwa so. Saka samai nyaya yese iyi iri kukubata isei kuti muri kungofamba mega hapana kumbobatsira? Zviri kundibata. Ndiri kufamba ndega shuwa. Zviri kundibata zvokuti. Kuti vamwe vana 2 vese vari pasi. Iwawo ndimwana wangu achitarisa kuti nemwana achandichengetora mangwana. Zvino ndiriwa ndakutambudzika futi saka zvinhu zviri kundibata. Timbodzoka ndanzwa muchitaura kuti pane akaoperetwa itsvo dambudziko rake ranga riri rakafananira Chipo here kana kuti vanga vaine matambudziko akatosiyana? Anga akazvimba futi dumbu. Akatanga ne7 years waiti akarara so dumbu paka paita unge pane chibundu. Ndibva ndaenda naye kuchipatara. Ndibva ndaendesa kukaroyi mva yaendisa kuno kuHarare. Ndibva ndaenda kuHarare hospital mva yaendisa parere nyato. Saka ndandinawo vese vari 2 nechirema ichocho. Ndibva vapuwa vese mubhedha vari 2. One ndibva vati takumuopereta kumubvisa itsvo dzake. Ndibva vamubvisa itsvo. One ndibva vati akuenda kumatest achinotya angasingagari aita zvokuroora akarara so. Ndibva vanzi moenda matest kuChinoi. Ndibva ndapota nchitumirwa mari ndichienda naye kuChinoi.
ndibva atanga kufa uyu akaoperetwa uyu ndibva ndasara neuyu ndibva aita 12 years ndakimuyamwisa then 3 years ndichimuyamwisa kuratidza kuti manesi mbva vataura kuti makuiyamwisa mwana ropa renyu haasi ayamwa mukaka wenyu nokuti anga asina chaaikwanisa kudya maita zvokukanya sadza so muchimudyisa ndibva ndazomusiyisa mukaka aenda uya muchinho achienda kumatesti ndibva akwanisa kugara akuita kugwesha so ndobva azofa wane 12 years uyu ndakatanga kufa wanga wokutanga wacho vakakanga vakasuzi number wokutanga number 2 vese mva ngosusikizana kufa wakadaro ndibva ndasara neuyu mukomana number 3 ndibva ndasara neuyu number 4 saka uyu ndowatanga futi kudai. But mimi samai mchiona vana venyu vachiita matambudziko akadaka kufanana sini mambotaura kuti mumwe wacho aitwe anga aine bundu Chipo futi ambva aita chi mvura makambofambira here nyaya idzodzo kuti regai timbofamba kuti zvingava zviri kuita kuti vana vangu vaite problem yakafanana? Kufamba ndinefamba nongosingonzwa kuti hanzi kuroiwa kufamba ndinofamba. Havasi kutaura futi kuti vanenge vachiroiwa nayo? Havasi kundudza vanongotaura ukaenda umweya vanenge vachingotaura kuti munhu ari kudai vana venyu asi havasi kundudza kuti ndiani. Asi mimi ukama hwenyu nevanhu vamunogarisana navo wakamira sei? Ko vakuru vakati zino rema rinongosekera munhu rakavenga saka munhu kana achikusekera hauna zvaunongoziva unongoti munhu ari kudii anondidawo ndozvini magarisana acho. Tidzoke kumashure. Tine mamwe matambudziko ekuti anokonzereswa kubva uchiri kana musikana ukuthi maybe pane munhu mune makatadzirana naye pamwe vanenge achiti murume ndewangu mukomana ndewangu kubva kumashure chaiko hakuna muchiri kuyeuka here wamakambonetsana naye? Kwandikarorewa nekwandikabva pane chimfa kurefu nekurefu. Handina kunguti ndakarorewa munharaunda imomo indobva kwangu ndobva ndarorewa nomurume anegara kwake saka kwandikangoendawo handina wandakanga ndasvikawo ndichitaura naye kusvikawo namanje handina wandakamutsana naye handina. Ukama hwenyu naamweni wenyu ndakaona pasina amweni vakafa tezvaro ndiva ndakaona varipo vaitoti ndida chaizvo ivavo nondi ndakasvika chitanga kuvabikira ndakaona vachigarawo vegani. Asi murume wenyu ndiyange ari ngori wokutanga ndiyange angorega mwana? Pamba nevamwe. Vana vamudini vaya? Vakomana vanga vari 5 vasikana vanga vari 2 saka ana atete ndakaona vese varipo vakazofonda apo vakomana vese vamwe vese vakazofonda apo ndobva vasara 2 ndivasara. Saka hakuna kana wekuchemera? Hakuna ndiri kuchemera. Hakuna. Rubatsiro rwamuri kuda kune mhuri yeZimbabwe iri kukuona iko zvino mataura nyaya yemari but unoziva kuti mataura kuti kuumba zvinhu zvinonyatsomira mushe. Mwana waChipo anenge achidawo zvake, imimi munenge muchida kukwanisa kuchengeta Chipo. Ndezvipi zvamuri kunyatsoda besides dai ndandoona ane batsiro kuti mwana wayawo adzidzawo kuchikoro noti ipapa kuenda kwari kuita zvake ari ngoenda zvongogara zvandikaita kudai bhiro chaiye kuti anyorese ndangosiya hana nongomutenda kuchikoro svika kugara kune anenge anzwa tsitsi omupasa ukapenzura unyorowo kana pasinawo amupa anongobuda anokuudza kuti gogo nhasi handina kunyora nhenga hana undipa penzura. Saka ndingachido rubatsiro chikwereti muchikoro pamwe anti izvozvi svondona kuti dzingwa anogona ngoramba achingodzingowo muti akaita 2 days ari kumba ochimutidzokera kuchikoro esvika isadzingowo paanenge adzingwa ndombomutimira 2 days ndozomutidzokera kuchikoro. Saka hakuna bva gore rakapera akadzidza gore rese hakuna mari. Paakashanda amai vake pavaishanda ndepakagona kubhadharira mwana wake paakazotanga kurwara kusvika namanje womwana uyu asi hapana ari kumubhadhara ari ngoenda kuchikoro maari hakuna ari kubhadhara. Ino rubatsiro handino kana ane ndinenge ndinawo. Garden makumba akundirwadza ndaimbodiridza hangu garden asi zvino zvaakundirwadza ndakugona kungoita tumubhedha tangu 2 3 tokudya chete kuti ndigone kugarawo nemhuri yandinayo. Pamusikana nyaya dzechikafu pane chachiri kuti ichi ndo chandiri kuda here because tinoziva kuti munhu kana huro yadai anenge ane chikafu chaanenge achikwanisa kudya nechaanenge asingakwanisi kunetsa. Sezvo kudya kwacho akungodya mbichana nehuro yacho
anongotorwa akadyiwa mbichane oti ndaguta. Saka chinga chamukanganisa ndifunga dumbu iri asanyanyopinda chikafu chakawanda dumbu zvarakaita kudaiso. Asi ane chaanochuza here kuti izvi ndo zviri kukwanisa kupinda iko zvino kana kuti anongodya zvese zvake. Haana chaanochuza kuti ichi ndezviri kukwanisa ichi handikwanisi. Saka nyaya yechikafu chikafu ndinoda kubatsirwa. Saka vanoda kukwanisa kukubatsira vanokufonere panhamba dzedu 077 077 972. mungakwanise kudzokorodza kuti vanhu vazowane kukubatai zvakanaka. 077 077 972. Dzinobuda nhamba zita rekuti chi Cynthia Matsika. Aiwa, tinoimba kuti zvinoita maita basa Yes, mainzwa nyaya ya Chipo inoswisa zvikuru. Ari kuti iye ane goita, dumbu rake rakazvimba, ane mwana, murume wacho akamitisa mwana, tanzwa kuti pane ukama asi haana chaari kuita kuti abatsire mhuri yake. Mazvinzwa zviri kutaurwa namama kuti vanoda kubatsirwa nechikafu kana mari yekuti Chipo akwanise kuenda kuchipatara zvakare anodhirinwa dumbu rake riri kunzi iro rine mvura nekutiwo abviswe goita riri pahuro pake. Tichizosangana zvakare muchirongwa chinoteera. Nhamba ndidzo dziri kubuda pasasi apo kuti mukwanise kubatana namai vaChipo vanonzi ivo Cynthia Matsika. Tichizosangana zvakare. It's a goodbye for now.